Taura zvauri kuda iwe pamusoro pemukadzi wako. Uchitaura kwete kubuda uchiisa pejuri kudare. Kuda kutamba nesu. Atopwa. Ana kukotiro. Saka vazokerera. Tine vana vakadarika iwo. Anga ndipopotera kuti zvakwezvo zvakwezvo. Shamai. Ava vanozokerera kana mabva muno madzoka. Kutondo mukadzi uri kutosvika ari pano. Munyarara yamai. Kuti vana vazokerera kana mabva muno madzoka. Vazokerera. Ndzwai. Dzisingashayikwe ndotinyango tikaenda kwenyu zviriko kweduwo zvirichi zviriko pandoda kukubatsira usatambe nesu kuti tinotambisa time newe yakareba saiyoyo tichitaura newe wobuda muno uchitamba nedare wonosvika pasi wochinja mudare ndomunoda kutaurwa zviri pahana pako so that hautambe nedare. Andu wapawa. Mukadzi uri kuda mukadzi here. Mukadzi uri kuda mukadzi.
Une vacance du tout. Allons ici, allez. Allons ici. Une vanne en gagne chama. Hein? Une tri vacance. Une tri vanne. Mkadjane vanne en gagne. So you will fung it to Ungayo Minaka, a Kangwara with their cases. I will know who can be seen at time. I will know who you get that because you were a total Zatatokuna. And it was one. She went to know that this is a good rock guaranteed. Saka is soon watching all things that are shiny. I will not only shiny than I do. You are nothing. And to a point. I am sorry to say this. But and if I don't see anything, I could use that. Who's a tampa nesu? And to a panzo. I could not be also tampa nesu. And it. Oh, got the game post or group of my show, cooked and don't know some guts waku. No, Mukazika was in the good and shonga wake, who see an eye. And Rupan's visa. Quite two things of the guy that would have a commambo, Josephs in the Karambam guts. And it. Chirikune tachi, iploti naiwe, iploti la mlo gara, waka tanga ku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 k
Auma unyengerani. Kuko wabani mayuki. Kofa leta unayo? Eh? Iploti namba shi, iploti namba 75. Eh? 75. Rine tsamba here. Yeah. All right. Float 75. Vexes you. I was a little bit of a You know, I'm going to go to the house. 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 Oh, my God. I'm going to go to the house. Anditi maona. Ii. Wanawa kumana wa sika napa. Waka mira siye wanawa kumana. Wakumana. Ii. Kumkazu waka mwana ni mwana. Ii. Ulufara mbu patara mbe 3. Ye damage. Ne mbe zewa na wakwe wawo.
vari two umwe yake mombe ombobhatara 900 US ne wai kuda kutamba nesu 1000 anditi ehe kusvika musi wa 6 December ndopo unoona kuti waisi nyama kana tikaita zvekutamba nesu Ndozi notiratidza kuti uri mukwasha here kwete zvekuti ubuda mudare wonosvika panzi waakutopinduka kunge gwaivhi isusu kuda vakadzi kwako iwa ungatiudzire kuda vakadzi haungatiudzire handikwanisere kuti ndidzokere vakadzi ava vari vese kudi ndidzokere vakadzi ava vari vese chokwadi chaichovaze chekuti ichi Chekuti isusu chatakuda chete isusu kudefenda amai awo pamwana wavo tati isusu uyo yake mombe mukomana uyo naiye mukadzi wacho onawo kadameja mombe handiti si 900 US then kuda kutamba nedare rangu munhu handiti nobhatara why 100 US 900 plus 100,000 kusvika musi wa 6 December kubva nhasi handiti wapona mari kutamba nedare ndogona kuwana mbudzi ngadzuwe ngadzuwe mbudzi 2 uri kure zvakadina mabika ndomufonera mabika okutomupa kwete vana vembudzi Upambudzi. Pati ndichamupa shoko rekuti akubatsira. Regai kutamba nemukana. Handiti mapo. Regedzai kutamba nemukana. Ukatoona vanhu vakaita sesu taita chido chekugara nemi pasi kuti tikubatsirei. Batsirikai. So musiyamwa. Muri kuedha maminetsi ake here. Fine. Kusvika musi wa 6 December. Unenge watipa mombe. Nhatu. Kana kuti 900 US. Iwewe ndounozouya pano uchitiudza kuti pasi 3 dzedze mambo. Ndawana 1 mambo. Ndawana ichi. Kutanga nhasi kunosvika musi wa 6. Then iwewe zvakwauri. Handiti ndiwe watinozonzwa mukadziwe namai vake vachitipa report. Yekuti uri kuti chii nenhau yemukadzi wako ploti rakanaka ritize isu ndisinoziva kuti tinobatsira uyo sei kana achinge aramba mumusha ndisinoziva kuti tinomubatsira sei nokuti anotori nevana handiti wapo anotori nevana mukadzi wakwewe kana akanga ari mukadzi wekuti wambonyengana naye azorambika aenda akufunga kudzoka hadzoka achibhurudhoza kukanganisa ndiwakatora mwana wevanhu kwamuisa pamba pako uyo hapana kudzoka achitobhurudhoza kuti pamba pane uyu makambobva makambopagara paploti naiye enini iploti renyu muri tune uyu kao fine zvese izvozvo handiti ndokunasa bhuku wangu here handiti chigiye ndisabhuku wacho handimati chigiye ndiyesabhuku hamuna chamunonetseka nacho handina chandonetseka nacho handimati mabika ari koko hapana chakaipa amai muupenyu kazvinhu zvokumanikidzira hazviite handiti mapanzwisa zvandoda kutaurira nyika inoshanda nemutemo chisingaita hachiite njero mukataura nai ini ndakatanga ndichiti vakanetsana kana kubvunza iye vana mabika kana vana vachigiye vanobvunza ndoenda ndomutora ndoti dzikama mani ndoenda ndomutora mukugara sei vana vangu garai zvakanaka mudai mudai ini mukadzi yazandamora pano ende handitomusi nhasi uno ndopandikunzwa vakutora kuti zvese izvozvo kana ari yemukadzi waanoda tati isusu ngatipe mombe nhatu muna amanikidzirwe chikuti asingadi handiti ka tona kuzoenda panhawe kuti mukadzi uyu
Ndiye muridzi wemusha here? Wepo tiri kutaurwa. Handiva kwa. Kana uyari akagobora ploti yake, akavaka dzimba vari tu neuyu vachidini dini. Pane umwe chete anobvapo. Handiti ya? Pane wana anosuduruka anobva ipapo. Pautu wavo. Next quote, tisire imwe dare vakomana.